Você aqui, ó. Supinha. Chega de ver minha família pelo Nhaia, André, Kuti, Dinoda, Kuaki, Wamusha, Wamu. Wala, Pukai. Ele mudou o Zaco, Chitu, Panema, Renda, Rotara, Rondi, Tapu, Zero, Faro, Zero, Rondam, Sekio, Ani. Mashiana, zvakashanda iwewe.
Kana wazofoa iweyo, zvinenge zviri zvakwana, zvisi zvowana. Wazofoa iweyo, wanaona kwasa uzoinherita, yainheritance. Tora zvinhu zvamai wenyu. Wakutora zvinhu zvani? Wafa. Nori kuti uri mupenyu, woti zviro zvemwana. Inheritance haidaro. Anlezi baka nyora uyu kuti imuri tu kuti ano tatengera mwana chi mushao rupa zvisi inheritance nekuti izvo zvizvi musha iwowo kana wakabva ukaseya uri wababao andi ndobva wasiyira nditi musha wababa mwana anopinda pamusha ipapo pano. Saka kana wazokura havanozodii vakutobvunzawo iye paakakura akaita sei wakampa pekugara andi saka iye zviri kwaari kuti apo wana wake pekudii pekugara kana kuti iwoupo wana wake pekugara but noti kuti paari kugara wonzi ndepe mwana urupanzwisi kana uri waka wakane murumeuyu chaungatoite kuti tioda kuti tigowanechi ndo zvinotenderwa izvozvo hazvitenderwi kuti zvipuhwe vanhu kana zvingatopuhwe iwewo ndozvati kuti tiswatuzeuti une claim here yaunoda kuclaima ipapo iwewe semunhu noti semwana hauna chaunoda kuclaima saka hapana nyaya nekuti mwana haakwanisi kuti andoti baba ibvai pamusha unyatwabata here tamuja unyatwanzwisisa kana kuti watozvirengedzi wapanzwisisa kuti nhauri yenhaka zvava kuti wabereki wake wachiri wapenyu wachiri wapenyu wabereki wako kuti haukwanisi kuenda pani kugara wabereki wako kuti aiwa ndine njuro kutii ndigare ipapo asi wabereki wake wakangwafa anochiimiheri tamanje ndoinheritance yainiheritance saka iwori kugadza nhaka baba wari pado wari wapenyu uroda kuti wafire kakuti muzwa akutora zvenhaka kao kugadza nhaka baba wari wapenyu inini hangu ndiri takakuona kakatisiyane panyaya iyi amai ava kuti vakanetsvana nhumba vasiyana nemurume 2 years vabva kumba ikoko so ndiri kuita sekuona kuti mai ava vaenda haisi nyaya yekukurema kuti property yavo yakaputswa asi ndiri kuita sekuona sekuti vakazoita kakufunga zvakanaka vanenge vane nyaya yekunge kuda kufunga kuda kutoka kumurume wavo vakaparadzana sangaitaurikanaerikuti tikaona kutiti vangatorene nyaya yekutukwa kwemba yavakasiya yavakasiyana nemurume mumusha mavasingachagari ipopapo ndiugate nyaya idzi saka imukoti neiri chiwana nyaya ipapa ngekuti mai wakaenda zveshuwa nemurume wakasiyana murume anoziva kuti musha kuti unzi mukadzi adzoke ikicheni murume akandonanga pakicheni padzimba dzese akandopunza kicheni panza kuti iwewe hausisina chavo pati pano ndochapa mai wa shungu ndapunzirwa kicheni yangu kumusha madzimba achitaura afa asina pakicheni
Those are the data moon with my one if one guy in it from where the double foot to get it. I'm going to go to the other person. I'm going to go to the other person. I'm going to go to the You put on a Takawa castle as a put away cassay. He soon got it out and no banage. As a artist put up now too, but one water on door permitting him can out of an agency, but didn't him can get a cup of one. The good evening didn't look on cream out. I got to go an agent, the Takata tip of Michet, name of him. It was no room, you were dim. You can all go around. Mara bana, Mutorada, Zatara bana, Zuzataka Shanda, Tiltose. As the kitchen, you can never come at the footy mamma, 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 Samu should share in me, regard to Pamagarabana, Magatoro, share in you. Pedagarabana Takatora share, but it's not more included than the kitchen. Magati in the way that she may be Shaka is a revival. I did Pamagaguan, the two one, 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 the kitchen. But Magati, you were told about kitchen. I will. And it do the more you go. No poor maintenance. You can change it as you want. Mozzawana, one over, what does the truck go round? I got up me lot by which has five mean. Those look at a hip up. Ah, one is it from the Pura or one? I didn't get a drink on the road. Topira Pura, no one allowed it to G. Baba dewa fanatura ji I think No, I'm not going to be able to get a little bit Saga has it to share with better about half of 270 after the rot. 135. Kitchen, you attack our taste is one attack of one attack of Mira. But the kitchen, you know, 270. One hour, you are going to go to the Zimbabwe. You are going to go to the Zimbabwe. You are going to go to the Zimbabwe. One thirty-five. Maratha.
uyo utora marata ayo auti chidi pamari gane uti ndio akavenza kasere mazikifai na bwana msala uni marata ako kitchen pambo kitchen na utza kitchen alasi yawa apo kuzawa era mwe kwishi bayawe chibadi yado nani pa pa kafura chitsa tofre kuna yako yakaita ndaka kuna bisamarata unwani ndaka samarata ni vidina vanda unganza zvazvapo pa chinga chitsiro chamo mira chakada asana zange unaruda kana ndaka kuzandiwa katobvisa mado wakabviso mado petaka shiana zvinhu pendaka abva kupamba ndandisina kwekuenda ndandisina pekuti ndinoenda kodi tu kana takataura nariri dari kuti nendekwenda hakuna chi hakuna imba wakataura kuti unobvisa chi mawindo nemadho ndo zvaakaitaura ndozve ndakabvisa ndikwendaenda nazvo saka pekuti kutsemuka imba yake ikatopera haina mudhuri yakatopera kuzvidhinha kakatoaosaka upo wakatora mawindo madhozi marata mangani marata ari pakishe pane 20 saka unopuwa marata 10 iyewo uchibhenefita zvidhina nemarata 10 iwe wakabhenefita madhoo mawindo aiwa kishe nainge isina mawindo yaine dhoo ine dhoo pasina mawindo hakuna mawindo ndo watora dhoo chao watura dhoo kamhepo ikauya inobva yave kutora marata mai wacho emukomana kuti akafoda ngaapangidze chidziro chakatomira saidhi rakatomira yemba yacho zvedimba yakakuchukura ikaozina kuti mazuva mazuva ndoka yakadiriko mberi yanga ine kona ndare katanga kutenga kona Isaka. Wana ndo zvakano hurumende yakaisa kuti wana munoenda kumajors record mopuwa maintenance pane vanhu vanoramba mopuwa maintenance code order kubvisa maintenance kana asina asingabvisi unodzoka ikoko anosungwa waiswa mujere saka ndichibva panapa dzokera naye unotaura kuti haasi kubhadhara maintenance yake atori pamambo ayo magunza anotoraomera omtoa hakuna inheritenzi inoitirwa kuwana muchiri wapenyu chinoitirwa kuwana muri wapenyu iyo yamunonyora umuzungu kwenyu kuti no mwana andora kuti azokure zvakaaa saka tobvisisa vabvisa mari yedu yakudai unomudzorora $35 pa7 moita hafu hafu ndakaunzana kuti muyananiswe mupuwe pfungwa dzakajeka handiti moigora $35 $75 yacho yakashanda papi hanzi yakashanda papi
ndakuya kumangara $60 mangara. Ndo ndazobvisa 10 asi yebhasi handina kutokaunda. 35. Sikisi yemasamoni ne 10 yawabvisa nhasi. Saka wobvisa 35. Une bvisa rini? Agora o que nós vamos fazer é a mãe, mas tem que ficar aqui para fazer a mãe. Então, o que nós fizemos só a carta. O que nós vamos fazer é o que nós vamos fazer. O que nós vamos fazer é o que nós vamos fazer. O que nós vamos fazer é a mãe. Vamos fazer o que nós vamos fazer. Ah, sim, eu não vou voltar. Eu não vou voltar. Eu estou vivo a ele em setembro. Eu vou fazer ele em setembro. All right. Oh,